Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim News Beat. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga kuHatcliffe uko kunonzi kwaMujou kwataenda kunoona Gogo Katara avo vane matambudziko avari kusangana nawo anosanganisira kurambwa nemhuri, kurambwa nevana vachinzi muroyi uye munharaunda yavari kugara vari kutsanangura vachiti havachatotambirwa nekuti hama dzavo dzakauya nemuporofita akasvika akavati amai imimi muri muroyi. Regai tinzwe gogo vachitsanangura matambudziko avari kusangana nawo nenhoroondo yeupenyu hwavo kuti tinzwisise kuti tingavabatsira sei semhuri yeZimbabwe. Makadii zvenyu gogo Katara? Ndiri vangu makadiwo. Aiwa inini ndinofara. E, gogo ndoziva kuti kunoku kuHatcliffe but munganditsanangura kuti tiri paHatcliffe papi chaipo? Tiri kuHatcliffe kumagamba patiri kusquata kutsvaga mastand ndokwatiri kugara. Ehe. E, gogo ndoziva kuti kazhinji patinosheedzwa panenge paita nhamo nemadzudzo. E, ndakatema pafoni ndikati ha regai tinotaura nagogo tinonzwa kuti zvii zviri kumboitika mukati mekurarama kwavo. E, gogo ndaikumbirawo mutitsanangurire kuti zvii zviri kumboitika mukati meupenyu hwenyu. Ah, zviri kuitika ndozvokuti zviri kundishungurudza nokufa kuri kuita vana vangu. Kudaro vana vangu vari kufa ini ndini ndakunzi ndini ndiri kuroya vana, ndini ndiri kuuraya vana. Vazukuru nomwana wasara vaviri ava pano handichavaoni, ndinongogara ndega kungoita semuranda ndisina kana mwana. Saka zvinondishungurudza kuti ko zvino chandinonzi ndakabereka vana chii, vana vasingandioni. Ndikarwara hapana anondiona. Ndinongozviporera ndega iyozvi ndinorwara nogumbo iri. Pamwe ndinotadza kuenda kusime ndotakura 5 rita iyo ndichigamhina ndichidzoka ndichidurura ndichigamhina ndichidzoka ndichidurura saka idambudziko randinosangana naro iro kuti kodai ndandinowanawo izvozvi zvandiri kunzi ndini ndiri kupedza vana ndopedza vana kuti ndisare ndiri padambudziko rikadai ini ndiri kushupika iye zvino ndandane mwana panapa anga ari pano ndiye aitondibatsira kudini kudini kuenda kumvura kusuka mapureti asi ukangorohwa nematsotsi pano mwana wangu akabva afa zvino kusara ndaamudambudziko futi saka chandoti ndagara chii ndakaenda kunhamo kumusha handina kukwanisa kuichema nhamo iyoyo nokunzi ndiwe uri kauraya mwana ndogouraya mwana wandakabereka kusvika akurawo atoita musha vake ndinomuuraya sei iye munhu anga achitouya kotsvaga pekugara kuti awane kutsvaga basa zvino ndonzi ndini ndauraya mwana zvino idambudziko riri kundirwadza zviri kundishungurudza zviri kundishungurudza kuti vana vangu chiri kuvapedza chii chiri kuita kuti vana vangu vachingoti mokoto pagore pagore mumwe mwana gore rapera akafa kuwadzana uku akaita kungo motikari ichiuya pakona so panotena motikari kuti itene kudai imwe rodhi ichidai pakona ari kuseri kwemuti yakamutsambukira ikoko ikamubheukira ikabva yamupwanya musoro wese ubva angofa saka manje zvinhu zvinondishungurudza izvo kuti ndizive kuti chii chiri kumboitika pavana vangu kuti vana vakura vaane misha yavo vopera kufa zvino achandichengeta ndiyani hapana munhu anondichengeta ini ndinofira ndiri mudota ndichingotambura pari zvino kana ndikashaya kana mari yemuriwo handimaona kagatsi kari mumba umu iyozvi ndinopedza 2 days kasina kufirisiwa ndashaya kana anonditsvagirawo kana dhora chairo hapana rokuti ndifirise kagatsi aka ndione kubika kuhuni handichakwanisa kuenda ndakungogara pano munhu anenge anzwawo tsitsi ondipa tusotso mumaoko ndobikisa zvino idambudziko randiri naro iroro rinondinetsa zvekutiwo ndiri kushaya kuti ndoita sei e muupenyu hwangu zvandaa ndakaronga chaizvo chaizvo izvo zvabva zvati pawarara zvaenda musango nokupera kwaita vana vangu. Ndikubatei muromo ipapo gogo. Matsanangura mukati vana venyu vari kufa zvisina tsarukano. E, ngatitangei pamhuri. Mhuri yenyu yanga yakamira sei? Vana vangu vanga vari 5 vakomana vega vega but kufa kwacho ikoko mai ndo kuri kundisaisa tsarukano yekuti vana vangu chii havasi kurwara ungonzi ndarohwa basi mwana mbufi uyo akatsikiwa nemotikari mbufi saka vana vapera vapera vavangani manje vavatatu ava vakomana vanga vari 5 kwasara 2 mumwe wacho ari padambudziko futi ari kutorwara izvozvi ari kumusha kuna baba vake uko zvino ndiri kushaya kuziva kuti ndoita sei munhu anga akatozviroorerawo mukadzi wake achitogara zvakanaka naka pakangofa mukadzi wake ndopaakangotanga kuita kunge munhu ari kuda kurasika njere kuita sei iyozvona agere ega anotoendawo kutsime nokagubhu achiteka mvura achiuya achizvibikira. Musi wandabva kunhamo kumusha ukachema akati amai maakundisiya ndikati zvino horaiti tarisawo nemamiriro azvakaita pamba pababa vako kuti inini ndiri kunzi ndini ndauraya mwana uyu saka iwewe ndichakutakura ndokutakura papi pandinokutakura mwanangu kana ndabva kwandiri kuenda kumusha kwedu uko kana ndaona kuti zvagarikika ndinogona kukusheedza kuti mwanangu uya iyezve ndakamusheedza kare kare nanhasi saka ari kurambirwa kuti ukaenda kuna amai vako vachakuuraya futi unoenda kodii saka nanhasi akangogara ariko kumusha kana kuti ndizive kuti ari sei kana kuti paagere ari kurarama nei hapana. Muchitsanangura gogo ndanzwa muchiti sekuru vari kumusha. Chii chakaita kuti imimi muye mugare mudhorobha sekuru vari kumusha kwaMurehwa kwamatsanangura? Takasiyana. Nekuda kwei? Nokuda kwekuti pawakaroora umwe mukadzi ndandakushushwa everyday kurohwa. Zvino mukadzi iye ndiye aripo wawanaye nanhasi. Ndosaka ndakabva ndikaona kuti ii ndingakuware. Mapurisa ekwaMurehwa akatombouya akati mbiri yenyama iye aenda kusvika nokutaundi kwese kwaMurehwa uko. Mazita arapiwa akauya akamira padhoo akati mhai siyai vana ava muchapafa pano nokurohwa. Ndikati ah, nhandiitira vana ava ukasiya vana vana unenge wavasiira dambudziko vasisina muchengeti. Hanzi munofa mukavasiya asi ndakazoona kuti zveshuwa mataurire akaita mapurisa aya izvo shuwa ndinofa. Ndikapakara ndikazobva ndikati ah better ndibve zvangu nokuti nhamo yandinyanya. Plus kungoramba ndichirohwa ukataura naye mukadzi wake unzi usataure naye mwana mudiki wotorohwa ndiwe. Usataure naye mwana mudiki usati wotorohwa ndiwe ndikazoona kuti ii aiwa zvaramba. Mazuva aya ndakazonyatsa kuti ndisimuke chaizvo kuti ndiende ndikanga ndisingade kubva ndichisiya vana vangu. Akandibatira demo kuda kunditema. Mwari akandibatsira ndikabvuta demo ndikabva ndaritaya rikabva raenda kure uko. Saka hameno kuti akazosara achiriwana here demo iroro. Ini ndopandakabva ndazobva mangwana yacho bva ndatobuda. Ndakabuda ndiri munhu ndisina kana chokupfeka kana chii ndikangobuda nezvinyangara mbuyende vana ndikasiya ndikati ah vana ndevako ava ndaenda ini. Kubva ndangoenda ndakaenda ndiri kuDarwin ndikatenderera ndikazouya ndaamuno mutaundi. Asi pandaa ndagara zvino ndaa ndakushandawo ndaimubatsira pagore pagore ndaa ndakuenda nembatya dzovana ndichienda kopfekedza vana vangu kuti vana vangu remangwana ndo vachandidini vakakurawo vachandichengeta asi pari zvino iye akutaura kuti musachengeta amai venyu chengetai avo vakakurerai vakakukudzai asi taibatsirana mari yekuchikoro tichibatsirana zvese kupfekedza ndichipfekedza zvino iye zvino izvi vana vangu akuchiuya panapa ndakutoona kunge ndivo vakutouraya vana vangu nenzira yekuti chi vana vakuziva kuna amai vavo vakunzi makuenderei kuna amai venyu zvino oraiti dambudziko rikadai ndinoripedza nei dambudziko irori vana vonzi regai kuuya pano ini ndikati musha uyu kana dai ndikaita ndika, ndika stendi panapa ini ndichaivaka here ndiye ndichiti stendi iyoyo wana e eh, wakai zvino apa hapana vana vacho ndo vakupera rakata rakata kwasara two ndingangoti one ndo andakuverenga ndiye achiri musvinu one uyu ah, pfungwa dzake dzakutoita bhagadi asi anovanawo five but iye zvino izvi ndinoshaya kuziva kuti chii chiri chikonzero chiri kuitisa so vana vangu vese vapera gwee kupera kufa anondichengeta inini hapana pano ndikarwara pano ndinongozvihwarira ndiri mumba imomo ehe kusvikira ndinopora kana iye ari kuko asara mumwe chete ukamufonera ndarwara kuno iye haarambe anongoti ndiri kuuya hauyi kusvikira namheno mwedzi mitatu kusvika kwatopera gore hauya anongoti ndiri kuuya zvino ndopandakaona kuti e o dambudziko rangu iri ndodini ndoita sei inini muno ndatambudzika ini muno mumandigere imo muno mandigere nevamwe kuti varoyi ava amai ava kana tuvana tamuri kuona turi apo ukanga uchipinda munzira umu wanzwa kuti taramukai musagwamane naambuya ava varoyi vanokuroyai Vese vanhu kwakutonditya kuita kunge ndiri mhuka ini asi ndiri munhuwo ndakasvinura kudai ndinototaurawo nevamwe vanhu asi ndinoita kutiziva muno kuti varoyi amai ava ibvai munyasi mavo. E, gogo tichiri ipapo e, pamanga muchitsanangura e, mamiriro akanga akaita musha wenyu pamakazosiya Makuti ah rega ndinogara ndega. Muchiri kutondera here kuti aiva makore api pamakasiyana nasekuru? Eh, 76. 76. Mm. Saka kubva 76 maamuri kugara mega? Ndandiri kugara ndichiri mumadi ndichishandawo ndandichiri mwana mudiki ka. E, pari zvino ndo pandiri kuzvitariswa kuti noupenyu hwandava ihwo huno ndichashanda here handichakwanisa kushanda ndiri kuenda mumapurazi umu kuti ndotsvagawo kana basa unonzwa kuti gogo muri kudeiko ndati aiwa kutsvagawo basa unzi aiwa dzokerai hamuchakwanisa kushanda apa unenge uchitiwo ndikashanda ndinoonawo mari yekutenga sauti ndaonawo mari yekutenga muriwo zvino hapana ndovananzi dzokerai kunotohwa vana vadiki iwe wotongozviona kuti shuwa ndakura neiko kuhwara iko kuno ndinoshanda chii ndakungodzoka ndogara pano paumba e Touya panhau yamuri kutsanangura gogo muchiti nemunzvimbo mamuri kugara muri kunzi muri muroyi. E, imimi makambozvitsvagawo here zvichida pamwe makafamba e, nana madzibaba kuchivanhu e, kune vese vanoona mumweya kuti muone tsanangudzo yekuti zveshuwa mune huroyi here kana kuti kungori kunenedzerwa kwamuri kuitwa nevanhu? Ha ini ndiri kufamba e, kune hanzvadzi yangu yasara imwe chete tiri vaviriwo futi mm. Iyozvi ndikava ndisipo nandiri kumusha kuDaluweni ndichimbofamba nehanzvadzi yangu but murume wangu ndiye ari kupedza vana apa apa kutondipomera kwaari kungoita kuti ashaya zvokutaura kuti kana hama dzacho ari kunzi apedza kuuraya zvino saka iyozvi ndaifamba ndina sekuru vangu hanzvadzi yaamai nehanzvadzi yangu iyo tatisipo mwedzi wapera ndandiri kuDaluweni kunonzi kwaJosiya ndokwanandiri tichitofambako kuno umwe murume anonzi muprofita anonzi Ganda ari ikoko aitonzi hakona anotaura zvino tikasvika kunzi amai muri kupomerwa imi murume wenyu ari kunzi ano kadende koropa kari mumba izvozvi ari kuda kutouraya umwe mwana kuti azarise kadende kakaka mm. Zvino ipapo ndo panondishungurudza manje kuti orit indawa wondipedzera vana vakura kudai vano misha yavo chauri kuvaurayira chii vari kukunetsei vana vaakushanda handiti vakuzvishandira vachiitawo zvomusha wavo saka uri kupedza vana kuti zvidii manje vana vese vapera saka vasara vaviri chaivo vasara zvino chii chichandiyamura ipapo pakufa kwevana vangu Gogo mamuchitsanangura manga muchiti izvo maiva nevana vashanu mm. iko zvino kwasara vaviri mm. e, ndinoda kudzoka pana baba ava e, vana nekuda kwekuti vari kungofa zvisina tsarukano mm. makambodzokera here kuna, kuna baba e, sekuru mukanovati shamwari takaita vana vedu vashanu mm -hmm. asi tarisa uone mafiro ari kuita vana handei ngatifambei titsvage kuti chii chiri kuuraya vana vakati chii? Ndakadzokera vakaramba kunzi mwana ane mwana ano musha wake inini handifambe naye kana uchida iwe amai vacho ndiwe famba nevana vako mm. eh ndozvawakapindura mm. ipapa mai mai ndichibva kurufu akaudziwa nasekuru akanzi muzukuru uri kuona vana vapera uya timbofamba akaramba nanhasi akangogara paumba akaramba zvino ndiri kushaya nzeru dzacho kuti ndoita sei ini dai ndaa ndichionawo kuno vanhu vanonyatso kutsanangura chaizvo chaizvo ndoda kuenda ndega ndonozviona ehe shungu dzangu dziri pakuti kupomerwa kwangu kunoda kunoona ndega ehe eh. Tinoziva gogo kana takagarisana mumhuri mm. e, tina nabamnini mm. tina nabamkuru mm. kuvana vese vanhu ava ndiyana baba mm. makamboti here e, sekuru zvavaramba mm. rega ndinotora kana bamnini kana bamkuru ndifambe nawo vakamirira baba pavana vangu kuti ndinzwe kuti zvii zviri kukonzeresa rufu rusiri kupera kuvana wangu mukoma wavo akafa kwasara munin'ina manje ndoweimba imwe akaramba mm. e handimukwanise kumutora e wakatoti maiguru ndii muri kutopedza mhuri muti muri kuona muti ukamira ukapera kudonha mashizha unoremerera here ndikati kwete ndikati pamusoro pei muri kutaura izvozvo kunzi ndangokuudzai shoko iroro kuti muti ukapera mashizha hauna uremi ndikati eka unozorema sei hauchisina mumvuri ka handiti mashizha ndiwo mvuri saka handisisina mumvuri ka ini vana vangu vapera sezvo muri kuzviziva imimi kuti ndii ndiri kupedza vana ndozvandakavapindura but inini pachezvangu nomwoyo wangu ndiri kutoshungurudzika kuti dai ndawana munhu chaiye anondiudza hey, eh, gogo e, matsanangura mukati hama dzekwasekuru dzakakupa ishona yekuti muti ukabviswa mashizha hausisina chiremerera zvinoda kunge zvinonongedzera futi mm. kuti imimi e, toti ndimi muti mabviswa mashizha hamusisina chiremerera e, makavabvunza here kuti muti uyu ari kuubvisa mashizha ndiani? Hanzi ndini. Eh, muri kubvisa mashizha eh, muti wamukagarira modya mashizha unozosara uchirema here? Saka wana ka ndo mashizha yandiri kubvisa ndichiuraya. Ehe. Zvino ndotadza koni kuti inini chandinopedzera vana vangu chii? Ndovabara vana vakura vano misha yavo iye zvino ndochiuraya munhu. Ko pese pawakabva wari vadiki apa ndakatadza neiko kuvauraya? Ndakatadza nei kuvauraya? Nhasi uno ndo pandakugona kuzouraya vana vangu vaita dzimba dzavo. Chandiri kuvaurayira chii? Hapana chandiri kuvauraya. Ko dai ndakavauraya vana ava vari vadiki vachienda kuchikoro inge ndaibatsirawo vanhu ndichishanda muno ndichienda pagore rega rega kumusha ndichienda kopereka mari nezvekupfeka zvevana vangu kuti vana ava ndione kuti vana vangu vararame vaone kukura asi kusvika vakura vese vaita musha ndochiuraya munhu akuzvibatsira ega ko kwese apa uroyi hwacho hwanga huri kupi kuzouraya vana vangu vakura kudai waakuzvishandira wandakuti mwana uyu aakutondibatsira nhasi ndouraya mwana iyeye chii chandinobhenefita ipapo hapana chandinobhenefita handiti ka asi ndiri kutoona hangu kuti norutivi vari kundihandira mm, vari kundihandira kuti regai timupedzere vana vana vakuziva kuna amai vavo zvino vana ava vakanga vanzi mama venyu ava musavachengeti chengetai ava amainini ava vakakuchengetai pamukasiiwa naamai venyu muri vacheche muri vadiki ndivo chengetai zvino vana munoziva kuti mai vako mubereki chaiye chaiye haungamurashe uchimuona ari apo zvino kuuya panapa kutonga kutoti pana amai ndaigara chiimba chamuri kuona mwanangu ichi ndaichema usiku pamwe mvura kunaiwa umu ndichitota tumbasha twese kutata kutota kumuka ndichiyanika paraini apo usiku naamai we ndofa ini naamai we ndofa ini ndopandakazochema chema kuchechi ndopandakazoisewa kaumba ndichinaiwa nomvura usiku wese ndakamira Kozouya ichechi iyoyi yatakupinda mazuva ndoikazoisa imba iyoyi ndandisina pokugara chiumba chandachigara ndicho chichi eh, ndichingotambura asi vana vanga vari muno wese asi iye zvino izvi ndakuona zviri kuitika zvacho vachifamba kwakunzi kwanzi ndimi ari pano kunzi ndivava ndovava ndovavapedza vana ndikati ndavapedza neizvi vana vangu ndaitoita shungu Ha, ndairamba ndichishanda pabasa apo ndakashanda muna Stewart umo payadhi pa, pa, ndichitoitira pamunhu mutema achitouya achiti sisi si, shingai kushanda mushandire mwana uyo aende chikoro onai ari kugona ndikamuendesa kuairport achiita corresponding ndichibhadhara mari akadzoka ikoko akazoenda kumusha ndikati mari iyeyo bhazi chienda kumusha uchienda akaenda kwamutoko kwamasenda akadzidza mari ndeyangu nhasi ndochimuuraya manje chandiri kuurayira chandabhenefita ipapa chii mari yangu ndairuza kuendesa mwana kuchikoro asi nhasi mwana iye otsikiwa nomotikari zvisina kana munyati zvese mwana wangu kungoerekana kungonzi manheru nguva iyo inoyi kunzwa kuti mwana enyu atsikwa nomotikari afa ndika ndakatadza kuchema mwana wangu ndikagara ndagara ndikati ingave shuwa iyoyo mwana wangu Ndakazoti paapaye ndikati shuwa vanhu havanyepe. Ndakaedzewa ndichichema pano ndikasimuka ndega pano ndikaenda kuwadzana ndokwaaigara tikazomutakura kuenda kumusha kuona kumukundura so musoro wese kupwanyikira futi wese uyu kuita ku motikari inotenana ipapa kuenda nokuseri kwemuti yobva yabheuka chimusoro chiye chogonyeti chiye kubva chamupwanyira futi wese musoro uyu mwana wangu wafa nhasi uno kwakakuita pagore pagore ndikati pagore pagore here nhaimi kufa vana vangu inini pagore pagore zvanyaya kuita sei kare pese apa nandiri kupiko pagore pagore nhasi uyu warohwa uyu mbufewo eh, pagore kapa okay. Kana muchikwanisa kunyatsonditsanangurira mm. kuti arohwa zvii zvakazotora nzvimbo kusvikira ashaya Zvakatora ndozvokuti tikaedza kuedza kana kuishandisa mishonga yechivanhu kudini dini zvikaramba tika aita kugwina kudai so achingogwina achibuda furu kumuromo kugwina pakala hanzvadzi dzake dzikazobva kutafara uko ndokwadzaigara vana vomukadzi biyangu ivavo ndowakauya vakamutora panapa vakati ndimi waroyi mama imimi ndimi mauraya bhudhi vedu vakamutakura ini ndikasiiwa ndiri pano kana kuti vati mhamha hendei havana vakangoenda vega kana kuti ndiende kuchipatara vamwe vanhu vese vakabva vati mm, musaende vana vaye hatina kuona chokwadi vanogona kukuwadzai kana kukurovai. Chingogarai mozongonzwa zvinenge zvaitika. Ndakazonzwa wamusi wechina wakabva panapa iri Monday. Musi wechina kunzi mwana wenyu ashaya. Ndopandakazobva kuno ndikaenda kutafara ikoko tikarara 2 days. Mangwana acho kubva tazoenda kumusha kwaMurewa, ndokwatikanomuiga. Kubva tazodzoka, ndikadzokawo nokuDharuweni kumusha kwedu kwana bhudhi wangu. Kubva ndadzokawo neikoko, ndobva ndauya pano 2 days, kunzi nabhudhi musagare, mubva madzoka. Mandi mukunzwa zvanga zvichitauriwa zviya, ndikati ehe, zvachinzi mudzoke. Ndichikangouya panapa sondo ribodzi, pandakwira bhazi pandaenda kuDharuweni. Ndopandakaenda kuDharuweni kwaJosiah. Ndikasvika kwaJosiah kuya, akati, "Ah, kupi, varume enyu ndo vapedza mhuri yese." Majerasi avari kutoita nomukadzi wavo kuti amaiguru angachengetiwe. Alright, gogo, tanga tichitsanangura, muchitsanangura kuti makaenda mukanomuviga kwaMurewa. Nhamo iyi yakafamba zvakanaka here? Chii chakaitika panhamo apa? Nhamo tikaenda tikamuviga, asi hazvina kuzofamba mushe, nekuti hama dzangu dzakagumbuka kuti sei munonongedzera kuti wedu ndiye muroyi, ko wenyu uyu tadii kuti totanga taviga munhu wedu zvakanaka tochifamba. Zvino ndopaakaudzwa ka kuti tifambe, akaramba. Kunzi no kwedu manje takangosiya mwana achangoti richipfu achingoiswa muguwa, wachingonama matombo yayo, hunzi no kwedu handei. Kubva tatozara motikari kuenda kumba, vachinzi no kwedu nokuti zvatirwadza. Apo dama rangu rese ranga rikadzvimba. Mumwe mukadzi akauya panapa mwana wangu achirwara mumba umu, kundirova nefaindi panapa, anzi ndimuwaroi maroya mwana, dama rese kuzvimba iri. Kunzi munotoita henyu mwana wedu wokutorowa, isisu varidzi tisipo, ndava yei maimurovere? Chii chamaimurovera? Zviri nani kakuuya kotitaurira kuti aiwa, atezvara, uyai tifambe tione kuti chii chiri kusakisa kudai, mhuri yangu yapera. Zvinonzi titsika toona toita mudeme mudeme, tofamba toona kuti chii chiri kutora nzvimbo kuti vana vapere kudai. Zvino kana makuita munhu wokufusha kudai, kumurova, kuita wokumanikidza kuti ndiwe muroyi, zvinoshanda chinhu? Hazvishandi chinhu. Uya tifambe, ndiye kuramba kiringindi, haana kusumuka. Tikazopakarawo kwedu, akati aiwa, hendei. Tikaenda, ndopandakazoenda kuDharuweni kuye kwandiri kutaura. Ndikaenda kuDharuweni nevabereki vangu, hapana chatikaona, asi tikanosvika kuona iye, inini hapana. Zvino manje zvinhu izvozvo zviri kutondishungurudza chaizvo kuti handisati ndanyatsogutsikana. Ndoda kunyatsogutsikana kunzwa kuti ndiye. Inini shungu dzangu pamwoyo, fanike mwana wangu anga ari panapa kana dai waimuona achifamba pa, ubvume kuti mwana waambuya anga ari giant uno mutsvuku. Ende ai a ndaiti kana izvozvi ndinoti ndikafunga so, kana hope hadziuye, ndinopupudza ndikasvinura, ndinopupudza ndakasvinura ndichifunga mwana wangu kuti chii chakanyanya kuitika kuti uzosvika kundiparadzira mwana kudai, chii, chii chakaitika? Asi nyaya yekuti yokuuya kogara pano chete chete, auya panapa wana biyake manje vakumuudza kuti kwanzi mabi edu haana kumira mushe, uyu hanzi akaromba mwana wenyu. Zvino handichazivi chakaparadza mwana wangu ye, kana kuti vana biyake, kana ivo ndi baba vake. Manje uko tikanobata baba wake uku, vana biyake handina kuvabata. Saka manje zvinhu zvakandishungurudza sereki zvokuti nazvino mwoyo wangu hausati wagara pasi. Ndichiri kuda kutopinda munzira ndichifamba izvi, ndiri kufunga kuti ndoenda kumusha. Ndikasvika kumusha ndichakorokoza korokoza kutsvaga mari, ndouya ndoenda kwandinoenda. Ndoda kuto shungu dzangu dziri pakuti ndinzwe kuti uyu ndiye ari kuita izvi kana kuti ndini. Kana ndatauriwa inini manje kuti ndiwe, mwoyo wangu unochena kuziva kuti aiwa, ko ndichagumbukirei ini ndichiziva kuti ndiri kudya ndega vana vangu? Zvino apa handisati ndanzwa chaizvo chaizvo. Ha, mwoyo wangu hausi kugarikika ba, nokuti mwana wangu ari kundirwadza, ari kundirwadza. Ndanzwa gogo matsanangura mafiro akaita vamwe vana vaviri. Ko wechitatu, chii chakaitika? Wechitatu uyu akarohwa nezvishiri. Akarohwa nezvishiri. Wanga achigara kuConstitium kumhiri uko ari ega, anga asati aroora, anga ari mukomana, bva angorohwa. Inini ndaa ndichigara kuwork extension uko, bva arohwa nezvishiri uri musi wechina. Arohwa kudaro, apa ari ega, hapana kana munhu akamuyamura kana kuti aone anomubatsira. Akarara akadaro, akaswera Friday, akazotohwa naabi yake zuva radai paravapa. Mwanangu, unoziva kuti zvishiri hazvidi kuenda kwadhokota. Ukaenda kwadhokota ukadzakara wabaiwa jikiseni, uri kutofa. E, kana dai wanga uchirarama zvino wakabva wamutakura. Ndakazotoenda yaSaturday ndokuzozvinzwa amai vacho. Ndikazosvika kana kutaura naye ndikangoona atoti tasa atofa. E, kwakutotakura mwana kwakuzongoti ana sekuru bhudhi wangu ubva wauya nemota kwakutotakura munhu kwakuenda kumusha. E, patanomuviga ndikati akuda pamwe zvapererawo ipapa, ah, ndione zviri kudzokerera. E, takumukuru wacho first born inokupedzisira first born uyu ndiye akanhingirikina, ndiye akatsikiwa. Nhasi uyu wechinhamba 3 uyu ndiye arohwa nevanhu nematsotsi. Iye ndo matauriro aakaita nomuromo wake achiti amai muri kuriona banga iri, ndanga ndinaro muhomwe, asi kurohwa kwandaita handina kuona mukana wekuti ndingadzorere. Ehe, ndikati asi ndakutaurira mwana wangu kuti usafambe chii usiku kuno uku kwakashata, handiti wazviona nyaya yacho iyi. Zvino tatichataura naye ndopandikatopedzisira kutaura naye kubva ipapo muromo wobva ati zi kusvikira azofa anga asisataura, anga andonyarara kungosvinura kudai. Asi zviri kundirwadza zvekuti ndinofunga mukova uno unomboti ndikabuda nguva yese aisiti akabuda muimba yake umu wouya mumba umu, amai migoro isina mvura ndoipi? Ndikati ndoiyi mwanangu. Wotora mugoro wotakura woenda kuchera mvura uko wosuka mapureti apo wopedza wosuka mapureti yake wotuta mvura yekumwa mumba wondisiira unzi amai ndakuisirai mvura yekugeza muchinja uzu. Ndikati ha, alright. Unzi musazofamba namakumbo enyu, argai kufamba amai. Ndati ha, alright, tosangana manheru. Akaenda aenda tozoonana manheru, akaenda aenda tozoonana manheru. Asi ndozongoona kuti munhu kuzongonzwa kuti ndarohwa, kurohwa kwandisingazivi kuti kwabvira papi, kusvikira mwana wangu aruzika panapa tsakata pati handisi kuziva kuti kurohwa nevanhu here, akarohwa nezvitomo. Iye aiona kunge vanhu. Iko zvino gogo muchitsanangura pasara vana vaviri. One ndiye watingati musvinu ane mhuri, ane vana 5 ndizvozvo nemukadzi wake. Koita uyo ari kumusha akitokuchemerai pamakamboenda kumusha kuti ko amai maakundisiya here. Makambotaura here nevana venyu mukati vanangu honai matambudziko akasangana nevamwe venyu vakafa zvisina tsarukano, imimi neni handei ndinochenurwa kuti zveshuwa ndini ndiri kukuurayai here kana kuti pane zvimwe zviriko kuseri? Vakati chii kana Ndakatsanangura naye iye ari kunenge kuDZ uyu. Ndakamuudza kuti iwe huya kuno timbofamba kuti ndionekwe kuti ndini ndiri kuda here. Kunzi amai inini handichada zvokufamba, zvandakaona ndizvozvo. Ndozvamuromo wakandipindura. Saka apa handikwanise kuzomumanikidza futi, kana dai ndikafona haabvume, akaramba akanzi zvandakaona ndizvozvo. Ehe, ndikati zvino ndodini ipo pandakungofunga kuzvifambira ndega, asi ini ndikazvifambira ndega ndichakuonekwa ndini, ndichakanganisa. Ndinoziva gogo, chishuwo chemubereki wese paanenge achishanda kuti vana vangu ngavazove neramangwana rakanaka, vana vangu ngavazove neupenyu hwakanaka kupfuura upenyu hwandararama inini. Muchitsanangura imimi gogo mati maishanda kumayadhi muchitumira baba, ndashanda zvakati, itira vana zvakati, tengera vana zvakati, handiti? Munonzwa sei nhasi unoyu nekushanda kwamaiita muchiti vana vangu ndoda kuti vazove neupenyu hwakanaka, nhasi vasara vacho vapenyu vanokurambai, vasara vachona vapenyu havachakurangarirei kuti amai vane zvavaitiitira kuti tizova patasvika nhasi? Munonzwa sei? Zvinondirwadza, zvinondirwadza nokuti zvokuti kana wandaigara nawo kuBhorodhero dai vari mudhuze vaitouya vakatohwitinisa nyaya iyoyo, nokuti vaindiona nokuchengeta kwandaivaita. Ende ndaitengesa musika mwanangu, ndikanga ndatobuda basa handigare kuti ndichamirira kutsvaga basa. Ndaitoita zvimwe zvokuona kuti zvinondibatsira kuti ndiyamure vana vangu, handiti ka? Ehe, zvino pari zvino ndozvaakuitika izvi, ndozvaakundidzimba manje kuti chachii chakuitika. Ko pavakange vari vadiki vana vangu ndakadii kuvakuwadza kudhara? Iye zvino ndokuwadza munhu akuendawo wega achizvishandira, akutoziva kuti pamwe amai vanodawo sipo, amai vanodawo kana zambia rokumonera. Nhasi ndiye mwana wondouraya manje. Ko kare pese apa vari vadiki ndaitokwira bhazi kuenda kwaMurehwa kunoenda kovapa zvokupfeka. Pagore ndaita pagore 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 pagore. Iye achati ndarohwa nematsotsi. License rokudhiraivha motikari rikabva mumaoko mangu. Ndaiti pamwedzi pamwedzi ndichibvisa 50 50 achienda kunhingirikino kudriving license. Mari yanga iri yangu ndichibvisa mari mwana wangu abatsirike akadhiraivhawo zviri nani kusvikirana apasi akatouya kunzi amai ndapasa mm. ndikati aiwa zvanaka ndokuzozorova kwandikaita kubvisa mari ndaibvisa mari 50 50 50 50 50 50 asi ah, ezvino ndikuona kuti ah, mwari zvaanoita danga achikurotesa kuti zvauri kuita izvi mangwana zvichakupindukira ndingadai ndisina chandakaita zvino iye zvino zviri kundipindukira asi ndii ndakachengeta vana kusvikirana wasvike pavarapa iye zvino ndii ndakutambura manje ndichishupika kuita sei vanhu vese vana hanzvadzi dzangu vamwe vari muextension kuuya kunzi varoyi ava vanoroya munhu asingaponi ava iye vanobva vatoroya munhu anofira vana vese ava muno mazuva ano ndokwakutoona kutoti ndinopesana navo apa panzira apa kare vaita kunditiza mwanangu aitiza kunzi aiwa varoyi ava ndovari kutaurwa vaye ndodainziva zita iri hembe iyi agreen dress kunzi mukangoona agreen dress wo varoyi tizai musavagwame munourayiwa naimi chirudziiko ichochi chirudzii munonzi aiwa varoyi ndikati ndikauraya mwana vani muno ndiudzeiwo kuti ndikauraya mwana vani hanzi hapana ndikati saka inini muri kuti kunyarara handigone kutaura here ko ndikakuenderai kumapurisa munozviburitsa here izvi kuti hee tikavaona varoyi zi ndikati ho taurai ndakavaudza vamwe ndikati taurai henyu zvichati zvandibata zvikandibata ndichaenda kwahudhu kumapurisa uko ndonomangara kuti ava vari kundiudza uroyi ndinoda kuziva munhu wandakadya wawakandiona ndichiuraya inini e nokuti inini vari kutondishungurudza chaizvo ndiri kutoshungurudzika nemwoyo ndisati ndauya ipapo gogo e, nhasi unowe ndikatarisa zera renyu maamunhu wechikuru mm -hmm. e, wekuti ingadai e, muine mumwe munhu ari kutokutarisai wamuri kugara naye ah, e, asi ndakatarisa gogo even pamuri kugara imimi manga muchitaura panapa muchiti nguva yekunaya maitorara makamira ah, muchinaiwa murimo mumba imomo ndinoda kubvunza kuti gogo ko imimi kumusha kwamakabva kumusha kwenyu kwekuberekwa hakuna hama here dzamakakwanisawo kunogara nadzo e, mosiya e, raramo yamuri kurarama muri mukati me handizivi kuti mukomboni here kana kuti mamuri kurarama muri ehe masquatter munomu manje kuti ndiende kumusha zvazvisingagoni ndekumusha kuno hanzvadzi yangu hwani zvino vana vake ndaiswero kunetsana navo ndo vakashambadzira mese munomu kuti vanhu vatohwa vese vari muno vazoziva kuti inini hanzi muroyi pamusaka pevana vabhudhi vangu ukaenda kumusha ikokuya hakuna rugare ndandino stand yangu ndikatovaka imba yangu yakatoriwa nabhudhi vangu vakapwanya yese vakatuta zvidhina vakaisa pamba pavo vakavaka pamba pavo pastendi pangu pavakuda kutoisa mwana wavo mukomana kuti ndiye agare ipapo but sabhuku aitoziva inini ndichitoenda ndichitoperekedza tumira mari yokuti inhingirikine iterere pastendi ipapo asi iye zvino ndaenda kumusha ndikati ah bhudhi ndakuda kudzoka kumusha hanzi munodzoka kupi garai ikoko handiti mukati makuita upenyu hwekuharara hamuchisina nzvimbo kuno stand akatora saka handichisina stand iri kuko vabereki munongozivawo pasaizi yandiri ino kuti vabereki vangadai vachiri vapenyu vabereki vangu vese vakafa kukatanga baba kozouya amai saka tatasara tiri vangani tiri vaviri chete titasara zvino hanzvadzi yangu iyo kuti hauchisina stand kuno yekugara gara ikoko zvino ndoita sei saka ndiri kungorambirira ndiri musango muno ndichitenderera pandakanzwawo kuti kuno kuno mastendi kubva ndatamawo kubva ndauya kuno ndandiri kumusoro ko ndaita pokuchengeta payadhi pomunhu ndikati a ah, manje kugara pokuchengeta panondinetsa regai ndidini ndiendewo ndotsvaga pangu kubva ndasvika panapa ndochekewa ipapa apa pano ndepangu asi kungoti nzvimbo yacho yatiri haisati yakodzera kusununguka kuti ndeyedu here kana kuti haisi yedu tainzi tinoenda kumhiri kwerodhi uko zvino manje kumhiri kwerodhi uko kwakanzi kwakatengiwa nokbc saka hakuna kwatiri kupiwa masendi hatisati taziva kuti masendi acho achabudira kupi saka ndiri kungorambawo ndichindoteera nawo novamwe ndikati ko zvino ndodini Muno kugara kwandaita ndatoshinga. Dai ndandisina kushinga muno mwanangu dai ndikabva kare kare nenyaya yehuroyi muno. Iwaroi eh, kundoti kana kutoenda kutoitira futi nai munonyanya kumbofambeiko imi kungofamba mumaraini muchidisplaya huroyi hwenyu muno. Huroyi hunodisplayiwa eh? Ndikati nhaimi kana dai ndichidawo chinhu kukumbirawo kwemunhu kana dai ndichiendawo kuhama yangu saka handichabvumi hunzi aiwa garai kumba kwenyu munodisplaya uroyi hwenyu muno heya zvino mazuva ano ndaakungogara mwanangu pano go zvino pasinawo kungoti kurima kwacho kwakundinetsa handichagona mvura kututa mukuona hapana muriwo panapa ndisiita muriwo uyu apa handichakwanisa kuenda kutsime kuti nditutewo ndidiridze muriwo handichakwanisa ndongogara ndikati eh, zvinenge zvangoita mwari ndozvandinongoteerera kuti ko ndodini ndoita ndo, sei nyama dzakura dzakuramba dzichindirwadza ndongogara ehe ndiyo nhamo yandiri kusangana nayo pano e, kuti ndikafamba mumalaini mese munzi muri kudhisipura uroyi hwenyu munomu Uroyi hunodisplayiwa kuti wamudziyo here wanodisplaya muno vanhu uroyi kunzi muri varoyi ndikati pamakandiona ndichidya munhu ndepapi makandiona ndakatakura chidzo chomunhu here ini makandiona hapana ndikati a ah, horaiti nyararai zvenyu musafunga kuti kumapurisa uko ndinotya handitye kumapurisa mapurisa ayo ndinotoenda ko kumangarirai pano Ehe munhu anenge azosungwa ikoko kumapurisa munotaura chokwadi chenyu chandakaita chamakaona imimi kuti inini ndiri muroyi kunzi hama dzenyu ndodzaititaurira kuti muri varoyi wava nawanzvadzi yangu wari kuko kumanew stand uko ndikati hoo zvakanaka ko ndoita sei ndakagarira kushinga pano zvokuti kana chairman wekumanew stand kwandikanga ndiri kunhingirikini uko kuextension vakatenge vataura kuti chii Dai kuno nzvimbo kuno ambuya dai takudzorai kuno kwamuri uko hamusi kugara zvakanaka dai tato ndaizongoona motikari yasvika panapa kuya konditakura nomudziyo yangu zvino nzvimbo ikashaika uko yekuti wandiise ndikati ah hazvina mhosva ko ndodini ndinongoshinga e ndinongoshinga zvino kusvikira ndashinga mwanangu kusvikira pari zvino ndino two years ndiri pano ndabva uko uko ndokwandakagara maningi kumusoro uko ten years Eh, ndiriko ndikabvira ndichiri kushanda ndichiri kugona kushanda ndiri kumusoro ikoko kusvikawo zvekushanda zviye zvazoti gwaja manje ndangogara ehe haa ndo dambudziko randinaro pano rakakurisa zvekuti mumwe musi shungu dzinondibata kuti ah, ini ndakamboberekawo vana ini ah, ndinomboti zii ndikati ah, ndina shuwa kuti ndakabereka vana vana ndivo akupera kufa kudai ava Kana waunoona wane vazukuru ndine vazukuru fanike zvamungaita zvi vazukuru vangu havauye panapa havatsike kana unomumwe chete waunoona anoti ndauya kuona gogo aa hanzi muri varoyi e muri varoyi zvino ndiri kushaya kuziva kuti ndoita sei mwanangu ndoita sei pakadai apa kana kuti pagadzirike ndinopagadzira sei kana dai ndikafamba iye zvino shungu dzangu dzokufamba Eh, ndiri kuda kufamba shungu dzangu dzokufamba dziri kuda kuti ndingozvinzwa chete kuti aiwa ndoenda ikoko ndizvinzwe kuti ambwe muri kungoshupika zvenyu ndimi muri kupedza vana venyu aiwa ndikana ndazvinzwa ndoziva kuti aiwa nhamo ndiri kuzvipa ehe ndaziva kuti ndii ndiri kuuraya vana vangu e nhamo ndiri kuzvipa ehe zvino apa kungoti ndingogara haa zviri kurwadza mwoyo wangu zviri kundirwadza mm -hmm. Gogo, ndoda kubvunza kuti toti nhasi uno takusumudzai kana kuti masumudzwa nemhuri yenyu kana kuti nevana venyu vati gogo ngatifambei munokwanisa here kupupura kuti maoko enyu akachena hamuna zvamakabata? Eh, ndinosimuka ndinosimuka mm. Eh, eh, handina handina eh, maoko angu akachena zvekuti handii manza ndambotsanangura pai kuti ndakamuti mwana wangu huya mm. kana ndatsvaga mari uku mm. ndichakutora. Tizoenda akati iye kana zvandakanzwa ndizvozvo inini hakuna kwandinoenda. Mm. Apa chandabvunzira gogo ndechekuti dzimweni dzenguva mumhuri mm. e, sevabereki vamwe vanoenda vachinobata chino nechino mm. dzimweni dzenguva vachiti tiri kusimbisa misha tiri kuita sei asi vasingazive mavanopinda kuti makashata ndosaka ndati ndibvunze kuti gogo imimi Munozvichenura here mega tisati taudzwa nemumwe munhu ane mweya kana kuti chii kuti hamuna chamakambobata, hamuna kumbobvira mafamba muchiita zvechivanhu kana zvechii zvekuti zvingava zvinonzi zvapanduka? Haa kana inini handina. Eh. Aiwa, ndinotenda ipapo gogo. Chandakuda kuziva gogo nhasi unoyu tauya tinozviziva kuti e, patasvika dzinenge dziri nhamo nemadzudzo mm. e, zvii zvamunoda kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe? Ah, dai vakangondibatsirawo kuwana vanowana tunyangara anoonawo kana akasendi vakandipawo ndiri kushaya mari yekutenga muriwo pano ndiri kurara nenzara hapana chandiri kwandinowana mari ndiri kurara nenzara nokushayawo kana mari yekufirisa gatsi handina kana tunyangara wotokupfeka Eh, dai vakandibatsirawo ndingatopemberawo chaizvo kuti ii Mwari maita basa mandibatsira mweya mabatsira mweya waMwari eh, shuwa nokuti apa haa yezvi ndinotambulikidzika mumba umu hamuna kana sendi rokuti ndingabatsirike kuti ndiendewo kotsvaga muriwo kukadoka kudaro ndopaunenge wakuzengurira mwanangu muriwo inopinda nevanhu vanotengesa vaya vanongofamba vaya unongoutarisa unoutenga nei hapana Kana sendi unenge usina iwe mufarinyo amukuona wakachoka choka wanga ukati gude gude unotemha wokobura muduri wakubika wana muriwo wokujisa ndoita sei hapana zvandingaite hapana raramo yandingaite kutsvaga chinoramisa mweya wangu chete ehe dai muriwo wezimbabwe ikandibatsirawo kuti ndiwanewo kurarama kwakanaka ndingatopembera chaizvo kutopururudza kuti maita basa mabatsira mweya wamwari ehe Ndingatopembera chaizvo. Mm. Muchitsanangura gogo mati mune mwana mm. atori nemukadzi nevana vashanu mm. nhasi uno mashoko amungada kutaura naye toti ndakupai mukana agara pamberi apa mm. munoda kumuudza kuti chii semubereki uyo mwana ari kunenge kuti izete uyu mm. ah, ndinomuudza chii ndikamuudza ndinomuudza ka kuti mwanangu handiti uri kuona abi yako kupera uku hanzi chaja umera umasure kana wokupedzisira handiti ka ko ngatifambe ka tigadzirise zvinhu izvi kana tikafambawo masara vairi imi pamwe munogonawo kuzorarama ndinowanawo pokuti kana anozondichemawo kuti amai wafa ko zvino kana mukabva mapera mese ndozoita sei chinozondiyamura pamberi pacho chii hapana chinozondiyamura pamberi pacho zvino kana uchida nyama yaoma norongo kuti kwai aiwa handidi zvandakanzwa ndizvozvo zvokunyepa zvisiri zvisiri chaizvo chaizvo muprofita acho akauya panapa akauya panapa akanyepa apo pakazofiwa apa akanyepa akabva akudzingidziwa muno ndiye akati iye inini ndiri muroyi auya novasikana kubva naye kutafara uko mukomana aye aita zvechitsotsi zvekutsvaga mari Pakazototauriwa nomumwe mukomana ari paseri apo anoitwa John kunzi ambuya ainyepa uye zvese izvozvi ndinozvigona kutozviita ndisiri pamweya anenge achitsvaga mari asi ndozvakandiitisa kuti ini ndiite mhosva yekunzi kwanzi ndini ndauraya munhu zvino zvinondirwadza stereki izvozvo nekuti mwoyo wangu unotambudzika nekuti ndikafunga mwana wangu vabate uma mwoyo wangu unoshupika shuwa Izvozvo. Mm. Ndanzwa gogo pese patanga tichitaura manga muri kungochema nenyaya yekuti munoda kufamba kuti zvibude pachena ndimi here mapedza vana kana kuti ndibaba vavo. Mm. Eh, nhasi uno munokasununguka kuenda kupi kune vechechi dzemweya here kana kuti kune vechivanhu kuti vakuchenurei kuti imimi hamusirimi mapedza vana kana kuti ambuya ndimi mapedza vana mm. ko munodarirei? Ini ndiri kuda kuchiwana nekuti kumapostori uko haa ndaneta nako mese mandiri kutendera mumapostori ndiri kuda kuchivanhu chaipo ee ndokwandiri kuda kuti handichenure kuziva kuti aiwa ambuya musacheme nozvamuri kuchema nazvo izvi ndimi mapedza mega vana venyu aiwa kandadanzwo ndinodekara ndinogara mwanangu ndapa mvuri deka ndoziva kuti ndii ndakaita sei ndii ndakauraya vana vangu zvino apa ndisati ndanzwa handisi kumira pasi ndiri kungofamba izvozvi ndiri munzira e ndiri munzira kufamba ndoda kunzwa kuti chii chiri kunyaya kumboitika e Ko iye murume wangu ari kurambirei kuti tifambe tese? Ari kurambirei? Ari kuramba ka kumuti uya tifambe kuti handidi. Chauri kurambira chii? Uri kurambire? Dai vauya ka togara apa uyu apa uyu apa tochinongedzewa. Anenge akashata apa anonongedzewa kuti iwe ndiwe wadai. Iwe ndiwe wadai. Handiti tochenuwa ka tiri pamwe chete. Ehe, zvino ari kuramba. Zvino ndikati aiwa kuramba kwako kwauri kuita ka inini ndichafamba ndega. Ehe, asi ndikafamba kukona Mwari ngaataure kuti ndini ndini ndapedza vana. Zvino ndikabata ari mumwe pasaidi aa ndiri kumuendesa. Aiwa gogo, tinotenda nenguva yamatipa kuti mutitsanangurire matambudziko amuri kusangana nawo anosanganisira kusachengetwa zvakanaka nevana uye upenyu hwamuri kutorarama hamuna anokudai, hamuna anokushanyirai, uye pamunogara hapazi panzvimbo pekuti zera renyu mukawanikwa muchinzi muri kugara mega musina anokutarisai. Ndinovimba kuti mhuri yeZimbabwe kune vese vachaona vachasundwa vachange vachikubatai panhamba dzenyu dzatichavaisira pazasi pescreen kuti vakubatei vanzwe kuti gogo matambudziko avari kusangana nawo ndeapi uye vangavabatsirawo sei. Mhuri yeZimbabwe vatanga tichitaura navo ndiGogo Katara. Ndinovimba manzwa matambudziko avari kusangana nawo anosanganisira kusachengetwa nevana, kurambwa nehama nekuda kwekuti vanoti mhuri yangu inonditi ndiri muroyi uye nharaunda yavari kugara inotovatiwo futi muroyi. Gogo vachema vakati ndine matambudziko mazhinji, handina chekudya, handina mari dzekushandisa asi Chandiri nacho ndechekungoti kune vanokwanisa ngavauye vandichenure kuti inini handizi muroyi. Inini kana ndiri muroyi vondiudza kuti ambuya ndimi muroyi ndimi mapedza vana ko munogochemei. Mhuri yeZimbabwe nhamba dzavo ndodzatiri kuisa pazasi pescreen kuti kune avo vanokwanisa kuvabatsira zvichida nechikafu zvichida nekungovachenura munharaunda yavari kugara kumhuri nekuvana kuti muroyi here kana kuti havasi muvabate panhamba idzodzo. E, tinokutendai nekuramba muchi subscribe nekulaika Zim News Beat. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere, dzamara tichisangana zvekare.